Pamusoro ive dare, pamusoro ive chikodora. Makuru kota ye dare, pamwechete nemi mau. Pamusoro ive dare, raedmini chikodora. Nyangu eka mire eka dai. Inini ne murume wangu takadanana 5 years. Takatangodana 2018. Chibva ndazotizira gore rapera muna July. Saka kugarisana kwatiri kuita tisinyatsogarisana zvakanaka. Ndakatizira ndichisvikira kwamama akagara apa. Ndasvikira kwamama akagara apa. Iye akabva afonerwa ndichikokoko. Waingodairo kuti ndichauya. Vachibva aiti ndichauya, aiti fona achiti ndiri kutaundi ndina sekuru. Ndiwo sekuru wacho ari papa. Vaiti ndichauya haana kuzokwanisa kuuya. Mangwana acho vachibva varongoti ndidini ndiendeswe kumusha kwahonde. Chibva ndaendeswa kumusha kwahonde kuya, chibva ndanosvika ndibva ndanogara nambo. Ndiri kumusha kwahonde kuya kuya, anga asingafonanga isima, anga asingaisima meseji. Ndaitoita zvekutomuisira mameseji. Mamwe mapindiro aizondiita achinyori mameseji aifonanga yakadzima. Mapindiro acho aizondiita aitondipindura achiti handiti wakaende ikokoko waifunga kuti wakangwara. Chibva ndatonyarara paipa. Ndiri kwahonde ikokoko ndakatanga kurwara. Chibva ndaendeswa kuchipatara nambuya. Ndaendeswa kuchipatara nambuya. Ndakabva ndanyore ndopa ndakabva ndanyoresa nhumbu yangu. Chibva ndataenda kuna mai acho anogara ikoko kwamasei. Ndokwatakabva taenda achidoti ndimbobikirwa kuri chikosina ndisinawo ndandabva ndisina kuya ndandirikurutsa. Chibva ndatosvika kuyako ndopakati chimunhu ngaadini ngaasare. Mbuya ndopaka ndisiya kwamasere kuyako. Chibva ndatombogara kwamasere ndichirwara. Ndopa ndakamwera wangu akatanga kutogwinya. Mbuya pauko yako achizodawo nditora. Wakanzisiyai muroro wangu nababa vari ikokoko. Uyu muroro wangu musiyei, musiyei kuno. Nguva yatifambe yatifambe. Mbuya wakazoti iye zvaasiri kufona. Zvina sekuru ndobva akabva auya achiti ada kuzivisa. Sekuru wakabva wanditaura kuti fonera hama dzako kuti chii. Taakuda kuti tinodini, tira kuya kuzozivisa. Chibva ndatoafonerawo, ndakafonera baba. Chibva ndatoataurira. Tatoda kuita nyaradzo kwahonde kwachiko kuyamai. Ndokwawakazosvikira, wakazosvikira tapedza nyaradzo. Asi mumwe wakanga asipo baba vavo. Musha tichanzwanana, kwese kwatiri kufamba. Gona riri kunzi vakatorevo dekurima. Etimeni chigodora we. Gadzirisai.